Zawira, ndibate ruoko. Ndikuturire maviri matatu handizokwanise kumatura mazuva anotevera. Handizivi nguva nemisi, asi ndichadyiwa nepasi. Hapagute unopaziva. Pachipedzai nepachaswededzera newe. Zawira, tiri hari. Tiri hari, Mwari muumbi. Pada uri hadyana, ini ndiri tsamba kodzi. Pada ndichapunzika, ndangobikirwa kabodzi. Muumbi ndiye anoziva. Zvichengete mukatikati memwoyo. Nerimwe zuva tichaputsika. Nokuti tiri hari. Hausi uchenjeri kumuka ndichikumutsa. Wamuka sei Zawira. Muumbi haasati ada uputsike. Kuputswa zvakare hakurevi kuti haudiwe, asi kupera kwezvawakaumberwa. Kana zvako zvapera, uchaputsiwa. Rangarira tiri hari. Maputsikiro anosiyana, asi kwese kuputsika. Yatsemuka, yaputsika. Yabovoka, yaputsika. Imwe inobva yaita marara, zvaitika zvatenderwa nemuumbi. Asi haina remuromo, nekuti hari. Zawira, tiri hari. We can be degree holders, doctors and professors, lawyers and engineers, plumbers and electricians, pastors and evangelists, receiving respect from each and every citizen, driving luxurious restaurants, living in mansions worth billions of dollars. Kudaro kurarama zvakanaka hatisati taputsika. Kuve hari nemaruva hazvireve hauputsike. Tiri hari. Yaputsika yaputsika, icharwadza mazuva yaputsika. Mazuva anotevera ichakanganikwa. Kana pari pabasa pachaiswa imwe, maruva achabviswa oiswa mune imwe. Hapana icharamba kuputsika, nokuti hapana yakazviumba. Zawira, tiri hari. Ndiri chigwindiri nhasi tiri tese. Mangwana uchandivigira mabhanana akasvava ndirere panhovo. Ndapusa ndazvininipisa senzombe yagomberwa pagomo. Ndichatadza kumadya huro yaramba. Zvandakadya zvinenge zvakwana. Uswa hwenyati ndehuri mudumbu. Wasara idyai makamirira kuputsikavo. Ndichatandadza wakatarisa. Misodzi ichayerera. Asi zano richakuperera. Dzichapisa mafuta dzenyaradzo. Parufu uchandipupurira kunaka. Ndopa uchanzwisisa tiri hari. Dzichasaradza nguva ndangariro. Taimbova naye inakidza. Taimbova naye idetemba. Taimbova naye Nyanduri WeAfrica. Asi yadeuka. Mvura yemuguchu haidyorerwe. Vana makanika vangakanika ndege dzikabhururuka. Asi zvipanera zvichashaya mabhaudhi eupenyu. Madhokotera achazama nepaanogona napo, asi vachakanda mapfumo pasi. Zvichakona n'anga murapwi achida. Ndichakusiyai muchindida, nokuti ndiri hari. Nyanduri WeAfrica achangobva mukusvika. Thank you so much.